Akukuvunza kuti between all these couples, which ones are your favorite? Last time pandakamboposta video ndichiisa vanhu vanogadzira comedy couple content, ndakatoisa vanhu vasiri couple in real life, but nhasi in today's video ndichanyatso kukushowai vanhu vanorova couple content but vari couples in real life. Vasingandizivi, I'm Hasta PV, and the first chapter ndichanyatso kuexplain what makes each couple special, chii chinoita kuti certain couple igofarirwa nevanhu. Let me start with Kim and Tanaka. Kim and Tanaka first tested virality pavakagadzira video vachitaridza different types of kisses. Kiss your friend. It's just like that. That's simple. Okay. That's okay. That's a family kiss. Who exactly are we teaching? Who Kiss. exactly are we teaching to kiss? These people have kissed and They just want to see us. And pa TikTok vana Kim and Tanaka are like trend setters. Ndovaya vanogona kutanga rimwe trend wotozoona vanhu vakawanda vachitoritedzera, chiramwe content creator ari kuAmerica achiteedzera certain trend. Ende futi chimwe chinhu chavanobhigwa nemafans avo inyaya yemaclips avo. Maclips avo anoposta ari very creative zvekuti pana amwe maclips ekuti kwanzi kana ashuta video yongo achifunga kuti richapera munhu achirohwa mbama, panogona kungopera video racho munhu achirohwa mbama negumbo. Babe, look. Yeah, that's so nice. It's nice. Oh, ne? it's beautiful. Ne? Oh, I just need to find the right shoes and the right top to wear with it. This is the one you got me from Mr. Price. Imwe nyaya inoita kuti Kim and Tanaka vagofarirwa inyaya yekuti nosupporta upcoming content creators. There's many time panogara vachionekwa pamastories pavo vachiposta vanhu vasina mafollowers vachiti guys support my brother, support my sister and stuff. And futi they seem like kuti they are good people. Vanotooneka kuti vana handizi yangu off camera ngavambondishedza kumba kwavo ndione kuti vanenge vari nice here sezvavanoita, but they seem nice. Kana vachitoita rafu kare ritori skit rerichitonidhawo kuti pave aggressive or stuff kana chichi. Inini ndozvandakaona. I think pakaimbwa naFreeman song nyaya yekuti ndofunga itoreva naRyan. Mhosva, chinonyanyoshamisa vanhu ndechekuti vanhu vakatanga kudheta kubva vari kuhigh school, vakatanga kudanana kubva vari kuhigh school kusvika varorana kubva vari kuhigh school guys. Inini chero makandibvunza personally kuti Hasta, what is your longest time you dated a girl? It's not close to a year. Oh, the only relationship that lasted for 5 years yandakaita is my relationship with YouTube. Ende pamuchato nepamaroro paRyan pakatouya chibaba chemaromantic songs. Nyasha David akatouya pamuchato pavo. Ende futi Nyasha David ndakatozoona naRyan pamusical video resong yake yaye ndaona nosingaperi yakapenga. Ngoma rero rakapenga guys. Hanzi taurai zviri official mufundisi, you may kiss the bride. The next family andoda kukudzai is Yellow Guys. Aiwa, this is green. Yellow Guys, Nyati family. But ndisati ndakudzai pamusoro peNyati family, ndombokumbirawo masekonzi mashoma because pane zvandoda kukudzai. Kune rimwe brand rinonzi Hasta Shorts. Hasta Shorts inotora mafoto nemavideo ine modern way yakapenga iri updated zvamazuvanozvano. Saka kana iri wedding kana kuti maroro kana chii, mungotibata nhambe dzeWhatsApp. Ini ndouya netimu rangu. So Nyati family vakatanga kuita Mbire, vakatanga kuzikanwa nenyaya yekuva vanhu vari very authentic, vasingafeki life, vanhu vaya vari too much realistic, vanonyatsototaridza zvinhu zvese zviri paground mumba mavo kuti makamira so. Hello guys, tinoimba kuti story ichakudzidzisai pamwe chete nekukunzwisai tsitsi. Vana Nyati family vatova nefanbase rakatokura paFacebook, ende nezuro vakatoposta kuti mari dzisi dzavaiwana neFacebook vakatodzishandisa kuvaka shopu. Ende mushopu mavo motengeswa magrosari, hembe, chichi. Ende vana Nyati manje kwezvinova kunyatsokutorawo content like yakaita kunge maskits ayaya, amwe vanotomarova
aya asingataurwa yaya vatova mabig content creator muno muzimbabwe. And speaking of big content creators, ndakasataura futi Tytie, ndiye ndatadza. Tytie akatanga kuita Mbire paibuditsa amwe maclips so nemukadzi wake vachirwa content. But zvinhu zvinoita kuti Tytie anyatsokuita stand out from the crowd inyaya yake yekuti munhu uyo anogadzira content achitravela like kuma different countries akawanda achibuda out of Zimbabwe. I'm not talking about my neighboring countries like kuenda kujoni. Anomazvona Tytie munhu akashuta mavideo achienda kuAsia, Tanzania, Dubai namwe macountries ari kunze ari kure ari like far away from Zimbabwe. Guys, we can't wait to have fun here. We can't wait to enjoy. Ende vana Tytie nkiki izvezvi vanonyanya kupostawo mavlogs nemaskits, but padai vanotoposta mavideo akawanda. And that is good because brand ravo rikunyatsogrowa zvakatopenga. Kwese kuTikTok vane followers ekupenga, kuFacebook vane mafollowers ekupenga futi. And next up I want to talk about the Mbire family. The Mbire family ndakamboshuta nayo video, but video racho harina kuzobuda. Clip racho rakarasika. Mbire family, as you can see panapa ndina Mbire. This is Calvin Mbire, a Zimbabwean YouTuber. Rege nditaure mavideo acho vakaposta kare akanyatsondinakidza. Pane rimwe video ravakambogadzira vachiexplain kuti vakasangana sei, Mbire akasangana sei nemukadzi wake. Ende video racho raitonakidza kuita kunge as if uri kuteerera audiobook. Akatondorova 10 note because akatondibasa umbrella kuti ndisatombozo kuti chichiwitika. Akatozongokiswa ndabata umbrella ndisingatombozivi because ndabata umbrella rimwe roko ndabata handbag. You know, the proximity between me and Paida that day was like 3 weeks ago pane munhu akambokomenda paTikTok video rangu randaitaura nezvemacouples akati kwanzi tsvaga vanonzi Willow age 10 minute. Saka pandakavatsvaga ndakatozoona kuti vagara vaitondifollowa nechekare. Ndakatofarawo indofarirawo followeyo akainini. Saka ndakabva ndatarisa content yavo ndakatoona kuti content yavo iri nice ende ndo vamwe futi vanorova content yaya iri authentic isiri yekuwanda yekutotaridza real life. Guys, katiri kunzwa kufara because tatenga dressing table. Madam vangu vaishuvira, mainoko vaishuvira, vanga vachifara zvavo, saka tatenga dressing table. This apo tiri kuiona zvedu yanga ichiswa glass takatoimirira. They are cool. It's a nice family. Very sweet guys, very sweet. Rue and Charlie havanyanyawo kuva consistent necouple content. Kwavangori consistent ku TikTok account yavo, ku main kwa director chavo, kwavanenge vachiadvertise the business side of their family. Ndokwavari consistent zvekudaro, vanomboshuta hake achienda kubasa nemukadzi wake and stuff. Saka uyu handina zvinhu zvakawanda pamusoro pekutaura pake because asati amboposta couple content yakawanda. And then ndokutaridzai futi imwe family inonyanya kutaridza futi business side yavo, VK Lionheart family. VK Lionheart family, the guy ndiyo yanoti watora $5 which and is more like into public speaking and financial advice guru and stuff chichi. Munoziva pane vanhu vakamboona mavideo ake, komenta ndikuzive inzwa my guy ndo zvaanoita. Asi pane pamwe paanomboposta ke couple content achitaridza kuti mukadzi wako muspoile so muendese out chichi but apa ari kugona ake achiudza vanhu kuti vanhu spoile nayo mari ngaidyiwe. Ini chandoziva ndechoti mari kana isingakwani kutenga mota ngaidyiwe, mari kana isingakwani kutenga imba ngaidyiwe, unofa usina kuidya. Saka idyai mari, hamandi kutamba mozobroka mozoti Hasta inina munoti financial expect chichi mongwe mangu izvezvi kutaura kwandikuita muna dola zvikonekere pakamera hamuna dola. Saka chengetei mara man, wakachengetawo $10 per month panopera ugore unowana mari yekumbowa. Mazvebusiness handizivi. Ngatipinde panext family. Next family kune Tari and Martin. I don't know much about them. Ndakatotanga kutovaona last week pandairawa maresearch evideo rinona. Pandatobva ndazoona kuti
ndakasara kumashure because ndatovhunduka. Guess vane mafollowers mangani? 1 million followers patiktok. Sandatosheya kuti sena ndisiri kuvaziva vanhu zvitotedza kuti vanopisa, but panga ndichisecha mavidheos avo pane rimwe vhidheo ravo randinakidza roti angaenda nemukadzi wake kurestaurant, mukadzi wake aimutenda murestaurant nemutupo uchira maoko. maita zvinhu zvaonekwa soko aiwa tazviona mufunge mbera vazviona mbera vari kugamuchira vari kuti maita zvenyu ngazvirambe zvakadaro namangwana soko. Guys, iyi content iri on another level, yakamachuwa content yakadai so, yakatopenga zvokudaro. Kudetemba chichi hanasi anambozviona wese murestaurant. Ndozoti chef ndo anongonzi thank you, the food was delicious. Kutenda murume because ndiye abhadhara mari. Then futi panganchirwa maresearch ndaona umwe anonzi Kalonga handizangu kuti mukadzi wake anonzani. Ndi content yake handisati ndamboiona, but panganchisearcha paakaunti pake ndanchiona kuti anenge akabva kuchata manje. Please vandauya nawo kubva kuZimbabwe, please musatore. Muchato wakapenga uyu, muchato unotaridza varungu, kutambisa varungu masteps pamuchato wako. Guys, varungu kutamba masteps pamuchato wako, aiwa anoremera mastreets akapenga. Vanhu ava ndichanyasozoita proper research ava, vanhu vanenge vakapenga, vanhu vakaipa. Guys, thank you for watching Hasta PV. Musakangane kusubscribe nekukomenda your favorite couple.